Kani zacho zichi. Hanzi panhau dzedu dziye dzatakapedzera kutaura. Hanzi waya netsvimbo yangu here asekuru? Chabwino. Mkoma wako akwera? Mukoma auya here? Ndimire mambaro. Hanzi ndiye mambara here arako? Ndiwo mambara. Hanzi ndiye Mari mambara. kana kwera kuno. Hanzi ndiwairamba kuya kuno here? Ndini. Apa kwera. Hanzi apa wauya. Chari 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 kwera kuno asero. Hanzi chichazoita kuti uye kuno wakamboramba. Ah, ndarara ndichidzimbikana. Unofuna uniyesa. Hanzi unoenda undiedza here? Ndanga ndine nharo Uniyesa iwe manje. Ise mwana muono ka. Hanzi ungandiedze wewe mwana waita mwana kuzona mudiki. kana ndakada kuti ndi ah. Eh? Ah, takarwisana asi ndakazoti pamazuva maipanditswa padzimba Chani. Chapoteka Hanzi chani. chiiko chacho chikurwadza? kubaiwa baiwa. Sasa unofuna sasa unofuna ukana kuti kwere kuno iwewe. Hanzi wangoda kuramba Unoda kuya kuya kuno kuno here? sekuru. Eh, ndanditoramba. Saka kumba chani manje. Hanzi saka pauri kunzwei manje chazokupa kusvika pano? Ndazoona ai ndakuzvimba pana. Pati pamene apo. Ah. Ya, mambara. Kutora kwatakaita muti uyu hatina kunzi uchazopedza mhuri. Wakatiwo munobaya mbudzi munana sekutemba muya umu. Mvura kana yakuda kuturuka munobaya kambudzi munobaya nejepa kwese pana yobudisa ropa moisa pamunoisa midziyo yenyu kandi kutouraya vanhu manje. Ndotaiti tikadaro izvi ahonzwa kumba kwemunin'ina wangu kwaane mhere. Saka zina rikukondoresa. Hanzi saka zvazvichikufadza here zvaiitika izvi? Zvaisandifadza, ndakatora ndisingazive kuti muti unouraya vanhu. Saka dai ndopasa tsvimbo yangu kana kuya kuno kana funa Hanzi dai kana. ndisina kukupa tsvimbo yangu iyi waiuya here kuno iwewe? Nga ndaisauya. Saka unofuna kuya saka ufuna kuona ndagwira wa. Hanzi saka waenda Ndiana kuona baba kukwira. akabata kambi yako. Ndikamuudza kuti mukoma wako ari kuti. Hanzi Atakana kuya. mukoma wako ari kupi akati aramba kuuya. Ichokwadi. Saka nzvimbo imene yavachiita ika tsvimbo yangu imene ndinatumira kuti ndikupanishe kuti uya ubwere pano. Aiwa Hanzi tsvimbo ina ndakuita. akatoitumira kuti ndikupaniche kuti ugume kuya pano. Ndagwa kudare. Yes. Pase tsvimbo yangu. Ndauya naye asekuru tsvimbo yacho iyi ndeyamudhonza. Ndimene yamudhonza. Chokwadi. Saka unofuna kupikisana nineyo. Hanzi saka waida kupikisana neni here? Yankura zvaunochita. Ah, ndaitongotiwo ah, mheni. Hanzi nasekuru Nakufuna taura kukukura zvawakaita. paya kwari kumba kukura. Ndoda kuti upupure hama dzako dzichinzwa idzi zvamakaita. Takaenda kuna Kaerezo nemunin'ina wangu ndiye ndaipindirana naye. Uyo anga ari kumabasa uyu achiseenza. Saka kugara kwataita kumusha kwedu ndiye ndaipindirana naye munin'ina wangu. Ndokuchiti munin'ina handi timbotsvagewo pamba panofanirwa kuitawo eh, kana usina pachekubata unenge uchidzi uri mukadzi kane vamwe weda. Saka handi timboonawo kuti musha tingagadzire sei musha wedu. Ndokuchienda kaeresi. Takabuda nepanyamaropa patapinda muna kaeresi pamhiri. Ndokusvikawo pamusha ipapo pakainzi pagodobora. Ainzi ane zita rake? Ainzi ainzi aniko kazita kandoda kuti kanganwe. Ainzi Jamanja. Ehe. Ainzi Jamanja. Kati kanganwe. Ainzi aimbonzi Jamanja nevanhu ikoko. Alright. Ehe. Nyaya yekuti aigadzira vanhu. Aigadzira. Handi kutonzera takatora. Ainzi Jamanja munini. Ndobva masvika ipapo. Takasvikapo tomutsana naye. Tipei ndiro, akati ndomutsa ndiro, ndiro tobva atipa ndiro, ataisa dhora redu. Taurai mawingei, taano tawinga kuti titsigise musha wedu. Ta munotsigisa chirudzi kuti aiwa. Eh, munoziva kuti kana tasvika kune misekuru toda kuti musha wedu udi utsigewo tichiitawo zvinhu zveduwo zvakadini zvakanaka upfumi ndokuchipiwawo nyanga dzedu uyo twakewo ininiwo twangu. Zvamaida upfumi hwamaida hwanga huri hwekuita marori hwanga huri hwekuita mombe mm. Tichirimawo tuchikafu tichidii tichidya tichikwana mm. Asi muna ana Sekutemba umu ndiyo mhiko yatakapiwa kuti muna Sekutemba mvura inenge yakuda kudii kunaya munobika tudoro tuhari tungani tutatu mobaya chi mbudzi nebanga riye rinonzi jeka kwese riya iri. Saka ndozvataiita, taibaya mbudzi yedu, vanhu voungana vodya chi chikafu chiya ichi. Tozonokora tsoka dzevanhu vaye kana vachinge vadii wabva pamba pedu. Ehe. Tosungira machira neropa rembudzi riya rabuda papi? Pahudya. Ehe. Netumasese tuye tunenge twasviniwa hwahuya toisa. Tondopira chi zvinhu zvedu kumarota kunoraswa marota kuya ndozvataiita ndopataichengetera chi nyanga dzedu manje panorasiwa rota harirasiwi pese pese rinorasiwa panzvimbo imwe chete richibva mukicheni richibva pamatare patinenge takagara tichiisa kuri ndopaigara zvinhu zvedu mm. eh. eh, mhiko dzamakapuhwa muchipuhwa mushonga uyu dzanga dziri dzekunzi chii kunze kwezvamataura zvemapiriro amaiita mhiko dzainzi musaite sei musabude panze nemoto 6 o'clock dzakwana moto haufaniri kudii kubuda kunze 6 o'clock sadza ndofanira kubikwa muchibva madya zvabva zvatodii dzikapfuura 6 o'clock 7 8 hakuchabikwa chi chikafu vamadzimai enyu muri vaviri aizviziva here kuti pamba hapabudiwe nemoto nevana venyu vaizviziva ndiwo mutemo wanga uripo Vana ava vanga vasingabvunzi kuti mutemo uyu unoitirwei? Haa, vanga vasingabvunzi. Asi vamwe vacho vanga vakubvunza nekuti vanga wadi wati kurei. Kumadzimai enyu aizviziva here kuti zviri kuitirwa e, nyanga dziri kupedza vanhu idzi? Waizviziva nekuti kuenda kwatakaitawo kun'anga inini nemunin'ina wangu mm. tichidzoka nezvinhu zvedu tichivataurira kuti vadzimai kufamba kwataita tauya nezvinhu zvedu zvekutsigisa chi musha wedu kutsigisa kwatiri kuita musha wedu sadza 6 o'clock ndopanofanira kubikwa ndopatinofanira kubikwa moto haufaniri kubuda pai panze panze saka mutemo uyu waitouchengetedza mhm. ehe e, ikoko makasiya maka chii chinoratidza kuti muchengeteke nezvinhu zvenyu muripo wen'anga yamakaenda kunotora kukairezi N'anga iyi kusiya kwataka takaisa dhora chete akati iye mukazoona zvinhu zvenyu zvakufamba mune zvakadi zvakanaka ndimi muchadi muchauya. Makazoenda here? Hatina kuzoenda. Makazoziva riini kuti zvinhu izvi ndozviri kupedza vanasikana vemunin'ina wenyu? Takazoziva nekufamba kwakaita iwawa. Mm. Riini? Iye zvino izvi here? Izvezvi. Saka paifa vanasikana vavo ava vakafa vangani zviya? Vatatu. Pakafa vanasikana vatatu ava, imi megawo mumusha menyu makambofamba mese here nemunin'ina wenyu kuti mutsvage kuti chauraya vana vedu chii? Hatina. Tsika yenyu yekumusha kwenyu munoita sei kana munhu achinge aparara? Tinofamba. Iye apa sei pasina kufambwa? Pakakanganisika manje. Pavana vatatu vese. Ah, takati apa nyaya yepolisa pamba ndekuti taidhonzerana tichingoti ah, kana iye munin'ina achida kuti tifambe ndiye achazotora tifambe naye. Nekuti maiziva ka kuti ndimi makanga makonzeresa. Handiti imi ndimi munotodhonza munin'ina kuti une zvinhu zvawasangana nazvo mumusha mako chiuya tifambe isusu tisu vakuru. Haasi munin'ina wenyu ka uyu. Taitienda zvayo kwatinoti ngatifambe vakoma tovatatombana. Ipapo ipapo Hapakanganisika. pakakanganisika. Hapana kukanganisika nekuti makanga muchiita une imimi. Maizviziva imimi kuti ndimi maurayisa vana vemunin'ina nekuti hamaizoita pride kana kudada kuti ngatimirirei ku muri masvikiro here ana nehanda vanotanga vanzizvo eh, hezvo hezvo takukupirai mvura ngainai Pakatokanganisika ipapo. Wakazoramba sei kuya kuno kubva pakaembi yavo achinzi handei kuna sekuru wakaramba sei? Inini ndaipikisana nazvo. Waipikisana nazvo chii? Sababa zvemukuru unongopikisawo. Saka pauchapikisa papi? Handichapikisi ndakabva ndazodzimbikana ihuta yangu iripo pari kutopisa. Hazvishoma zvandakaita izvi. Aiwa chindiregerera ipi. Handikuregerera. Handisi kumbokuregerera. Kusvika waburitsa zvinhu zvenyu zvamaishandisa. Kusvika maburitsa nyanga dzenyu dzamaita sei? Dzataishandisa. Dzamaishandisa. Munin'ina wangu ataura kuti chamakaunganidza chii nepfuma iyoyo yamaiwana pakurima kwamaiita ikoko nemombe chiripo chii chinoratidza kuti kuparara kwevanhu ava kwakakuunzirai rugare imimi? Ndakamboita mombe dzaisvika kuma 28 asi chandaiona manje pamombe dzangu dzikati 28 hadzichapfuuri kuenda kupi kumberi dzaidzoka manje dzakufa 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 pamwe kosara 15 dzikasvika pa 15 paya dzotanga futi kubereka dzichidini ehe ndozva ndiyo mhiko dzaiitika futi ipapa chikafu haaiwa kana paiza yaizara imba ine hanzvadzi dzenyu dzakashaya dzakashaya dzine makore mangani unorangarira kuti vanga vakura zvakadii ah, vatete vangu vati hmm? Hanzvadzi dzenyu imimi dzakashaya dzichiurayiwa nenyanga idzi mungarangarira kuti vaive nemakore mangani pavakashaya? Eh, aindorangarira. Ah, vanga vane makore ake mangani? Nokuti marangarira ndiri inini ndini last born inini. Ndakazvarwa 85. Mukoma wangu andotevera naye akazvarwa 82. Anotevera naye akazvarwa 80 mumwe 78. First born yedu isu yanga iri 74. Ndizvozvo chaizvo. 74, 78 na 82. Hapana hapana yakashaya ne 28 here? Takuda kubatanidza ka zvinhu nezviri kuitika mumusha mababa mukuru izvi. Haticharangarira. Vanga vatokura. Vanga vatokura. Imi makambodzokera here hamuna kudzokera futi kunhingiri kwenyu uku zviratidza kuti mune mune muri kudiwa ka futi kun'anga iya nekuti hamuna kuenda nemari yaidiwa kuti kana zvinhu zvenyu zvakufamba makazoitawo ndyire kai itori mhosva eh. Tinotova nemhosva kuda kuda kutoendiwa nemkono yemombe nembudzi tofana kutoendako nebhakiti rezviyo rekundobika hwawako tichidzorera futi chi mudzimu yacho iyo kuti tasarenda zvinhu zvenyu Imimi baba mukuru zita renyu munonzani? Inini? Eh. Inini ndonzi Peter. Peter ani? Gomo. Vanasikana vakaparara muchibaya nenyanga idzi. Iye zvezvi imi hamuna vanasikana here? Handina, ndine vakomana. But wechi4 wacho ari wechi5 ari kupenga izvezvi. Makazvifambira here mukatsvaka kuti sei ari kupenga? Ndakazvifambira. Zvikanzi chii? Dzorera une pfuma yaufanira kubhadhara pawakatora chi mishonga yako. Zvichireva kuti n'anga ikoko yakutotanga kukuronda iwo futi. Yakundirondawo. Hamuna kuti muri matsotsi kwese. Uku hamuna kubhadhara mari uku. Makatora zvinhu mukashandisa. Uku muri kuuraya futi vana venyu vari vana vemunin'ina wenyu. Chokwadi. Muri vanhu kwavo kwavo here? Haa pakakanganisika iyo baba. Iye zvinezvi munotarisana sei nemunin'ina wenyu vana vake vari pasi? Haa kwakutongotarisana kwekunyarana chete. Saka munomuripa sei ipapa? Ipapa? Eh. Ah, zvaako ariye munin'ina wacho kuti angati. Pamusoro isekuru. Eh, mzukuru. Ndinokukumbira kuti kana ana bamukuru vane chavakatadzira vakapedzera chavakatadziwa nemunin'ina wavo ende zvivana vedu vakuda kurwisa baba vacho baba ndo vakabata vachiziva vanhu vakapedzera ndinokumbira kuti ngavataure chavakatadzirwa kana paine chavakatadzirwa varipwe mimi sekuru muripo. Baba ndiani ata? Ndiwamai. Aiwa pakakanganisika. Hatichina chekutaura pa pakatokanganisika. Iye zvino izvi ukada kutarisa ndicha handichisina nguva yekuti nemudzimai wangu ndingabereke ndingabereke zvimwe mwana asi maita zvinhu venyu varipo vangu ndokupera. Sorry. Saka zvakanaka here kuti imimiwo titaure nasekuru vaite go back to sender imimiwo nevana venyu mufewo kuti zvifanane? Ah, tanga tikumbira kuti kukanganisa kwedu tinogadzirisa. Dai manga murimi mune vanasikana vatatu vakaparara nekuda kwenyanga dzakabatwa dai anga ari munin'ina wenyu imi maida kuripwa sei? Aina handichina chekutaura. Ah, kana chekutaura tese hatina. Hamuna zvekutaura? Eh. Mapedza kamuri yangu. Apa nyanga dzenyu ndiro. Ndauya nayo. Eh, amai ndine urombo nezvakaitika nekushaika kwevana venyu mune makambofamba here mukazvibata kuti ana baba mukuru ava ndo vari kukonzeresa kushaya kwevana venyu Tenge tisati tambozvibata eh. asi kuti chenge chakutonetsa vana venge vakutofungira kuti inini baba wo tisu tine chekuita eh. tine zvatakabata eh. tisanyatsowirirana nevakomana vairi vasara kubvira nekupata kwakaita vasikana vatatu hmm. tisingatoziva kuti vana banguriwa ndo vari kukonzeresa zvo Vaitouyawo kurufu. Vaitouya vachitoita kunge vanhu kwavo vachitodembawo nesu kunge vari kurwadziwa tisingatoziva ndivo vakapi vari kupedza vana vangu vana. Vaitobvisawo here zvekudya parufu? Vaitobvisa, vaitobvisa nembudzi nembudzi dzaitouraya vaitoita kunge vari kubatsira mani. Dai kwaida kuripwa mairipwa sei nhai amai tinoziva kuti vana havachadzoka imi dai kwakunzi ndimi munotakura nhumbu ndimi munotakura vana eh, munine months vana vokura vozosvika pakudai ava vanhu vaifanirwa kungofa ndisavaona because kandiona ndiri kunzwa kurwadziwa ine vana vangu ini Eh, vazukuru. Ndari makwenda nazo zenjamu. Hanzi maana zvinhu zvandakakuudza here? Ndauya nazvo. Why not? Ndaenda basi. Ndakuya kuzosara ndaipa. Chani chimenechi? Hanzi chii ichocho? Ndonyanga yacho. Iwe ke. Wera yacho. Hanzi yana yacho. Ndakatupa tupa. Nyanga nomushonga wandaishandisa. Chinochita kwanji? Hanzi waishandisa izvi. Ndaishandisa ndaishandisa panyaya dzokuuraya saka. Saka ndiwe mambara ke. Ha? Ndakakanganisa sekuregerera. Ndiwe mambara. Mushonga mai ushandisa sei? Unokachira mai ushandisa sei? Ndotaishandisa pakurima. Ndasingazivi zvinokonzeresa. Iwe kwenda nacho chako. Hanzi wauya necho chako here? Eh, ndauya nacho. Hati musachapikise pamukoma kana ina handauzopikisa pane nekurwara kwandakaita. Iwe mambara ufuna ufuna kubrara ko futi. Hanzi unoda kuuraya wewewe nokuti ndiwe mambara. Aiwa kana ndikachafa hangu ndakatadza. Hanzi chii ichochi? Ndo mune nyanga dzacho. Hanzi chii? Ndimune nyanga dzacho? Ndimo dzirimo. Hanzi wobanga muzukuru. Cheka wega chose. Hanzi cheka wega ubvise chinhu chako. Uri nani? Dzakapinda sei imo? Dzakapinzwa nen'anga iyoyo. Ndiyo yakaita eh, yakagadzira. Chose chinhu chako. Ndibatiro munini. Tungochika ne. Eh, Ah, chosani, chosani, chosani. Mukoma bvisai zvinhu zvenyu zvirimo mucheka imi ipa. Batapa. Batirana ipa pandiri matora zvinhu zvacho ndii. Kupedza mhuri yangu. Neicho chingachiende. Chose tona vhura tona. Hanzi Achana. urada kuona nasekuru. Muri chinanga? Aiwa ndicho. Eh, saka vhura apa tione funa kuona Vhura tione apa eh vhura icho chomukoma chinje chamachakuti kokusipira ma kusarenda uko eh chani hanzi chii kwana sekuru ichi inyanga iyi Ichokwadi here mubvunzo wangu kuti ichokwadi here? Chinochita bwanji ichi? Ndati chinoti uchita bwanji ichi? Chinoita basa, chachiita basa rei? Iro rotataura zvebisa kurimisa chikafu chakawanda chita mombe dzangu ndochaigara murota imomo. Hmm? Eh, mukuona zukuru? Hanzi kukuzviona here vazukuru? Zina kubhora rabara wani izvi. Hanzi zvaiuraya hama Ndozvo zvamakatenga kairezi. Hanzi zvamakaenda kukairezi kutora izvi. Maindipuma ureni kuti ndini indisina mhosva naamai nadzimai angu izvo mazvionera izvo. Mundiregerero baba. Ndokumbira ruregerero amai mundiregerero shuwa. Handisingatoziva kuti ndo zviri kuitika. Nokuti mundangariro dzangu kana kurota kwangu ndaingorota imimi baba namamai. Mundiregererewo shuwa. Ndiregererei. Ndiregererei sekuru. Ndiregererewo baba. Yandiri kuzvinzwa ndati muzvionere mega pachena. Munofuna kuita mapureni inena. Hanzi maida kuti kutamba nena. Kwete baba. Zabwera ndani izvi? Hanzi zvauya nani zvinhu izvi? Zvauya nazvo ndi. Nezangu? Hanzi ndezvauya. Aiwa ndezvedu. Ndezvedu asekuru. Saka touya kuzosarenda. Mabwera kuzosarenda? Hanzi mauya kuzosarenda. Zvinhu zvani manje ando. Hanzi mudzai maoko enyu kana masarenda. Mizani zvinhu izvi. Hanzi ndezvenyu here? Zvedu. Muri kumanikidzwa here kuti sarenda izvi? Aiwa tauya tega. Ndakumanikidza. Tauya tega. Aiwa tauya tega. Ndakumanikidza here? Tauya Tauya tega. tega. Tauya tega tinomanikidzwa nemunhu kuzosarenda zvinhu. Mfiti. Saka muri kubvuma ka kuti muri varoyi imi? Maka vana vakafa ka? Saka tauya kuzosarenda izvi. Unotamba nemagwira. Hanzi maida kuita zvekutamba nemanje Munondiesa. kubatai. Aiwa, muruwa hombe. Tiregerere wasina. Kutadza kurowa zukuru. Magwira futi izika muri kufa. Hanzi mukangodzokorora kubata izvi muri kufa. Mumba. Hanzi kunzwe. Tapanzwa asina. Ndine ndakupasa mhiko manje kuti mukakugwira futi mukufa. Hanzi ndini ndakuchikupai mhiko manje kuti mukangobata apa muri kutofa. Zvakanaka sekuru. Saka toenda hedu kumapo. Zitere pamene apa sirifuna zviona izvi. Ndonamata hangu. Unamata? Ah. Ufuna kuenda chechi? Hanzi wauda unamata? Eh, ah. Waona ona brother. Hanzi ko wakauraya vana. Wakapedza. Wani ndati sorry munin'ina. Saka ufuna kuenda kupembedu manje ukapembere Hanzi manje. wada unonamata manje. Eh, ah, nda. Wata ntchito kaona Hanzi brother. nekuti wapedza basa kawakauraya. Ndindoreurira. Saka unofunda kufika nazo kuti manje apa ndazigwira kazi. Hanzi saka wangoti Ndobwera uchasvika nazo. nazvo kupi hezvo kana zvibata. Siku yamanzi ako anabwera iwe unakana kubwera pano Hanzi wada kutanga iwo abe yako akauya iwo Hamuna kana. akauya ukati handiende kwasekuru. Ah, ndakatoda Ukati hayi ine ndine mkuru isina sekuru anze mwana mwana palibe Hanzi ukati zanu. handiite Apo wabwera ka. mukuru sekuru ari mwana mudiki. Ndozvandanditemba kai. Apo wabwera ka. Hanzi apa wauya ka. Aiwa ndauya. Ndozvandanditemba ka kuti mushonga wangu muhombe. Iye zvinezvi vana vangu vasara tu handichaita here mumwe mwana ini. Vana vangu ivo vatu vasara. Ndichakwanisa here kuita kuti ndibereke namai hapachisina. Ivo vatu vasara. Paka zvinhu zvako. Hanzi zvinhu zvako. Ende sekuru chokwadi makati mukaenda netsvimbo iyi nomudhonza akauya ndabva auya hamusi kunzwa munotaura naye nhasi. Uri chakuyambura? Hanzi une chekutaura here pane zvakaita izvi? Handina ba. Iwe une chakuyambura? Iwe hanzi une chekutaura here muzukuru? Handina kuuza kuti kamukoma kako kakana kwera kana kabwera. Hanzi akakabwera kako kanouya. Hapana kachaya kane tsvimbo. Hanzi hapana kakabhura netsvimbo pamusana kazvimba. Zveshuwa. Asi n'anga iyi ndikaendera ndida kumbomu. Aiwa imi musana uda kuona musana. Funa uchida kwa? Ndikuirova n'anga iyo kana ndaenda. Kurwara ndokubatsira vava vasingauya. Vanga vasingauya. Mambara, unofanira kupikisana nini? Hanzi wada kupikisana neni wewe. Ndinoda kuyairova n'anga iyoyi. Mambara, mfiti. Aiwa. Mazoona mfiti zani? Hanzi maona varoyi here? Eh? Murisa makura. Hanzi handikuda kutaura here? Ai nokukumbira ruregerero kuvabereki sekuru. Ndikumbirei ruregerero nekuti ndini ndanditori pamberi. Ndaitoda kutoponda chaiko baba. Ndozoponda naamai ndiregererei. Ah, tese totokumbira ruregerero. Iye zvino zvide vana vangu vasina kumira mira anga asara ndiuyu. Ndiye anga ari pajana uyu. Mudiki uyu. Mudiki uyu ari uko. Ndiye anga asara. Rebozi kana minyenda ratupa tupa kwa. Hanzi kana uyu makumbo akatozvitwa. Kana utomwa gazi. Akatonywa ropa asisina ropa. Yo sapukuta po. Hanzi asapukute. Funa kutenta. Hanzi ndoda kukupisa nhasi. Mazviona akadzimai. Tokumbira sekuru chekuti taura kuti tidzokere kumabasa. Meno tasununguka here kuti tidzokere. Eh apa mwere manje handizindi zabwera. Handizindi masunungurwa munoenda kumabasa handizindi zvibasa. Ntchito naye ndi. Hanzi kuti basa ngavaende zvavo manje. Aona zvinhu zvavo zviri kuenda bwino bwino. Hanzi vachatoona zvinhu zvavo zvichifamba zvakanaka izvi zvaita sezvo zvavo. Mfiti zvaona zigwira pa. Hanzi kuti varoi vaona kuvabata. Zvidhoma zvene zvanosenzesa manje. Apa munakuti apa mwana ngofiti. Hanzi apo hezvo maiti baba venyu ndomuroyi. Nama nemfiti. Namai venyu Tiregererei. Chokwadi hataida. Sezvo mazvionera vana vangu. Aya tazvionera baba tiregererei. Amai mwana ndimi mazvionera izvi vadzimai. Zvino kana vazoshanda vana ava yanga isiri mhosva yavo asi vakapumha vabereki vavo e, e, mhosva vachivati varoyi panoitwa sei nhai sekuru? Afuna kuchenura bambo wana mai wavo. Hanzi munofanira kutochenura vabereki venyu amai nababa kuti mugone kusunungurwa. Yasara kumene kukani memona chakuti Hanzi nyaya yasarira kunemi nezvamakaita amai nababa mhosva yayenyu. Muona uchiita chakuti mwachitire kuchota kondwere mtima wavo handiti? Hanzi munofanira Waziva kuona waziona chakaita kuti kuti vana ndiyo. vasununguke. Ende zachita bwino kuti iwo atoona kuti kuti vana vana ari kubhurana nani. Hanzi azva zvanakira ndezvekuti kana ivo vaona kuti aiuraya vana vavo ndiani. Chaitokumbira kutobvunza kuti vatirerusire vatiudze kuti vanodei tivaitire ndizvo kuti hana dzavo dzichene. Mutisunungure baba namai moda hameno kuti toita sei kuti mutisunungure motiregerera tiri pano toshanda tichiziva kuitira kuti kushanda kwacho kunoshanda kuchireruka uchiziva kuti ndakatageta chakati ndine mhosva yakadai Ya, inini inini chandinoda kuti ndikutaurire chokwadi vanangu ndechekuti zvinhu izvi mazvionera mega pachena kuti ava ndivo vakapedza hanzvadzi dzenyu. Eh, iwewe munofanira kuti mundiripe iwe unoripa mombe hadzi uyo oripa dhonza ndozvandikuda mwoyo mangu nekuti ndaibatikana kana zvinhu zvafamba ndokuti ndisunungure mwoyo wangu nekuti maindipuma zvinhu zvandisinga mazvionera mega Amai, vana venyu vakumbira ruregerero kava pamberi paasekuru havasiri vaive nemhosva e, vaishandiswa nemweya ichiona mufananidzo wenyu nemurume wenyu sekunge ndimi varoyi vacho zvichikonzerwa nana baba mukuru ava saka vana vari kukumbira kuti toita sei kuti tikuchenurei mwoyo wenyu tikuripirei amai vachema chema vana ndazvinzwisisa kuti vaitipumha kusiri kuda kwavo zvachikonzereswa nevanhu vaikonzeresa asi inini pavakandiudza kuti mama imimi ndimi matiri kunzwa kuti ndimi muri kupedza vana sisi inda nyaya iyi ndakaisvitsawo kuhama dzangu mm. saka ndakutoti tichibva pano mm. tikaenda ndonovaundoenda navo kumusha kwangu mm. ndonoisa hama dzangu apa ndovatsanangurira mafambiro ataita voudzwa nehama dzangu kuti vachaita sei ndega ndigone kuvataurira kuti vachaita sei nekuti inyaya yakuzikanwa nehama dzangu Awa tinotenda. Asi imi vana venyu munovaregerera here? Ndinovaregerera chaizvo nekuti vairwadziwawo. Haizi nyore mm. kuti mwana ongonzi uno afa ishuga, uno afa ishuga, uno afa ishuga. Vese vari vatatu. Zvino vane chavanga vachiunza here vanakomana ivo mabasa avo vanga achiunza chii? Hapana chavange vachamboita. Hapana kana chavange vachambobatsira. Kungoendawo kungoendawo kumabasa kwezita. Saka ndikutoti kwange kusiri kutomboda kwekuti kuda kwavo vana vangu vange vaitoshandiswa nemadhara mairara. Zvino muchagarisana navo sei? Handizivi. Aiwa, tine urombo nekushaikirwa nevana venyu nekuda kwe Zvinorwadza. Ivo vari mudzimba dzavo nemhuri dzavo dzakakwana. But inini ndosvika kunzi ndarwara handisisitanga nemwana musikana anondigezesa. Ndazara nevana vakomana vairi vava. Kune vakoma venyu ka uku kuvana mati munoda munoda kuripirwa vana vabvuma ko kuvakoma venyu munoda kuitwa sei nevakoma venyu ava varoya Ya inini zvekuti mvura ikarasika haidyorerwe ini ndanatsouzviona ndega kuti ah, ava varoyi vangu ndivava saka sezvo sekuru vari pano ndovachapedza zvese kana ndichati handichakwanisa kuti izvezvi mwoyo wangu ndotonzwa uchitondirwadza mukati umu kuti right ini ndindape ndaruza ndini vamwe vangu muridzi waonati saka kuti nditi inini hazvigoneki saka avanhu avakava eh, ndoda kuti sekuru vapedze handisi kuda kumbonzwa futi zvekuti vanhu vachibata izvozvi zvavari kubata izvozvi kuti ini nditi ngavafe ah, ndinoona kuti hazviite saka ini ndini akatoruza kudhara saka ndoda kuti zvinhu zvavo izvi vasazombofa vakazvibata futi ende handisi kumboda kufa ndakazozviona futi maso mangu vana vangu vari kuzvinzwa nokuti muroyi wavo vari kumuona uyu ndozvandikumbira chivanzi kuti handisi kuda kuti ndizozvinzwa futi zvakadai izvi Basa raoneka sekuru iri. Nyanga dzauya idzi. Dzabwera ka? Eh, saka kwakuendwa kupi? Right. Ndiani anoripira matare? Apa aripira matare anga, amene vanhu varipira matare. Hanzi varume vaida vanhu vacharipira matare angu apa. Ndizvo mfiti kese. Hanzi ndovareve vacho kaivava. Ende aripira matare angu amene apo. Ndikuvatema nyora. Hanzi vachiripira matare angu ndichivatema nyora. Nyora zimenezo ndikatema nyora zimenezo akagwira zati agwire basi nkufa. Hanzi ndikavatema nyora dzandichavatema idzodzo vakangobata zvavanenge vabata chete vari kutofa. Pamene apa sindichita chifundo. Hanzi papa handina kana tsitsi navo. Ndangoemera kuti auchoka pamene apa basi ndikatema nyora. Hanzi ndangomira kuti vachibva ipapo ndakutongonovatema nyora dzavo. Ko ivo ivowo pachi pachivanhu chaipo vanofanira kuitirawo sei munin'ina wavo eh, nemudzimai wake vane vanasikana vakaparara? Atoripira. Hanzi vanofanira kutomuripa. Afana kutomupa kuti azizirise mtima. Hanzi vanofanira kutomuripa kuti atonhodze mwoyo wake nekuti mwoyo wake ndichiona uri kupisa. Saka afuna kuti atoripira. Hanzi saka anofanira kutoripa. Zvibendawo kuti mene muridzi wambumba mene akunena kuti aiwa eh, zvinachitika zvinachitika ma zvinadeuka. Hanzi hazvina basa kuti muridzi wemhuri yakaparara ari kudemba kuti yakadeuka mvura yakadeuka yakadeuka asi ivo vega vanofanira kutoripa. Nalipire. Hanzi ngavaripe. Mukumba. Hanzi mukundinzwa here nasekuru? Eh, tiri kunzwa. Eh, mfuna uri mfuna mulipire. Tiri Hanzi kunzwa ngavati sekuru. muripire. Mambo. Saka mombe dzasara ngani kwenyu imi wangu Rupita? Ah, dzakapera kwasara idzi. Nhatu. Manje ino zaza nofuna manje. Ah, ndino. Hanti unolipikisa nine. Hanzi andongochipikisana neni here? Unopikisana nini here? Here? Ah, handina kunge ndakapikisana. Ayo. Poyamba nakana. Ndakapikisana nevanhu. Ufuna ufuna kupikisa nine futi. Hanzi pakutanga vakaramba uda kupikisa futi kechipiri. Musara Ah, kwete. mukoma. Saka manje ufuna kuuza zanofuna manje ufuna kuuza. Hanzi apa ndada kuchikuudza zvandiri kuda inini manje. Manje. Munoda ini. Mose muri pamene apa muri vaviri handiti? Pano ndofuna 15 nyati. Munoziva nyati? Hanzi muri two ipapa muchatonongana pano ndikuda mombe 15 Dzichauya pano. Dzanga ineyo dzasekura manje. dzasekuru. Tapanzwa sekuru. Ndozviita. Dzinobvepi ndasara neidzi. Mungadhinga. Hanzi muchanotsvaga. Muchazoka mungatenga mineo. Hanzi midi muchazoka Ndofuna muchazowana. 15 pamene Hanzi pano. ini ndati pano ndokuda mombe 15. Ko mukoma tinongoona zvekuita zvako muchatotsvaga zvakanaka tinongotsvagiridza todai dai totovako. Imi masara nengani imi? Ini ini ndine 15. Eh, muchanorongana ikoko pa ah, vane 3 kune mombe 18 ikoko. Mukumba? Hanzi Ndati ndofuna mukundinzwisisa. 15 zvibereka. Ndati ndikuda 15 mombe pano. Tingade kuziva ndedzekuripira kurasa nyanga idzi here kana ndedzekuita sei mombe Right, tikuyambira kunyanga imeneyi zimenezi handiti ni ntchito yanagwira pano. Hanzi kubvira Zvose kunyanga dzavo idzodzo dzavanga vainadzo nebasa rese randabata pano. Ndofuna 15 nyati. Ndoda 15 mombe. Pamusoro paizvozvo pane mari yedare futi here inodiwa kana tiri kubva pamombe idzodzo? Mari yedare ayo yakwana amene because ndarama zatara apa anabwera akazukuru ava anatichosa ndarama zamatare. Ehe. Handiti? Eh. Anatolipira futi ndarama zawo ka. Hanzi pavakauya vazukuru ava vakabvisa vakabvisa mari yematare vakatoshandisa futi mari yavo. Handi mamba ka. Eh. Eh, anachosa ndamazawa kuti ndiye ndigwire nchiti anagwira umu kuti ndiende kuti aende kunditsvimba napasa mene. Handiti ka. Anotochosa makwati yavo. Hanzi kuti ndivape tsvimbo yangu mukati umu nditange kubata basa rekuti ava vagone kuzouya pano nezvinhu zvavo vanga vatobvisa imwe mari yavo. Saka ndarama zimenezi afana kuwabwezera futi ndarama ziti. Hanzi saka nasekuru mari idzodzo vanofanira kuvadzorera ava dzese dzavakashandisa mudare. Tinotenda. Ko nyanga dzichaitwa sei sekuru? Nyanga zitentewa izi. Hanzi nyanga ndakutodzipisa idzi. Aiwa tinotenda. Eh, nyanga nditente. Hanzi nyanga ndodzipisa. Mukuzifuna? Hanzi mukudzida here nyanga kudzokera nadzo? Mugwere nadzo. Hanzi mukuda here mudzokere nadzo? Aiwa kana sendozvakatanga ndikutotambudza nyanga. Nambara. Ona masa mfiti. Mashoko enyu ekutenda kuna sekuru nebasa ravabata iri. Mumwanakomana uyu anzani uyu arurwa nemakumbo. Uyu anonzi John. Eh, John anga ari pajangano makazvinzwa here? Ndakaudzwa kudaro. Eh, saka mashoko enyu kuna sekuru Amadu. Apa ndiri kutotenda hangu sekuru kuti makaita zvenyu. Makationerawo vanhu vari vaidya vana vangu. Ndakutokutendai nekuti ndakutokumbira kuti mutoitawo zvekuti vana vangu vasare vachengetwe. Vawanewo mabasa vagotirangarirawo sevabereki vavo. Sekuru ndinokutendai nebasa ramabata. Ndenge ndisingazive kuti vana vangu vaipera nei. Ndaingoti vaifa neshuga. Saka ndinotenda hangu. Hanzi ndazvinzwa muzukuru ndo vanhu vaikonzeresa asi ndichakugadzirira sekudaro. Ndinotenda sekuru tibatsirei. Hanzi ndati. Hanzi mashoko. Kana kuna sekuru eh, Amadu. Hai nekutongotenda basa ravabata nekuti izvezvi basa randakadzidza randakadzidza harichangiri basa risina basa ndingoshanda risingapiwi mari. Zvichikonzereswa Makaita nema- chii? Painting ndo basa rangu iri. Asi pandongoshanda macontract angu anga ingobridge ari muzhira hapana kana pandopedza contract mari inongozoramba kubuda. Pamwe pane pamwe pandakanga ndatoti ndaenda nenyika ndaita fix and supply ndasupply mapenzi ichi ndobva varungu vana ndichipedza basa ndobva ndangonzi uri foreigner. Mapemit edu ndobva angoterminatwa ndobva ndabva ndisina kupiwa mari apa ndaita fix and supply ndichingoruza. Saka ke nezvi ndinotiwo sekuru zvavavimbisa kuti zvinhu zvedu zvichaita zvakanaka pamwe tingavawo vanhu. Hai, ndinongotsiwa matendo angu kuna sekuru. Ndinotendawo nebasa ravabata. Ndodairawo tine mabasa atakadzidzawo, ndakaitawo zveprinting, sign writing, printing and decorations. Ndodairawo kuti ndokwanisa kunoitawo basa rangu zvakanaka ndichimisikidza kambani yangu. Ndine kambani yakangonyura yandakangotorerwawo ndichinzi foreign. Kambani yangu yakaenda ese maassets, ndandine maassets, ndanda kutoprinda manewspaper eko kuZambia asi nemamagazines, popular magazine hapana kwazvakaenda, zvakabva zvanyura. Saka ndinongotenda kuna sekuru chiti ndodaira kuti ndichadzokera ndonobata basa ndodzoka kuno ndobatsirawo vabereki nekuripawo miripo yatanzi tofanira kuripa. Ndichitenda sekuru, aya murambe makadaro. Ndotenda mwoyo wenyu sekuru, ndotendawo uzhinji hwenyu sekuru nekuti basa ramabata iguru. Tinotenda. Anopora here muzukuru sekuru nemakumbo akazvimba? Hanzi kupora ndokwaanopora. Zvinochita zvimene zvarabvira. Hanzi izvozvi ndo zvazvitombokonzera, ndo zvazvitomwaropa kuti atange kuzvimba zvimba. Haachita bwino. Hanzi aiwa anoita zvakanaka. Mashoko enyu kuna amainini venyu ava ndeyekuti kudii? Mashoko edu kuna amainini tokumbira uregerero nekutadza kwatakadii kwatakaita. Kana taendawo kumusha tichagarawo pasi tichadaidza madzitete tichivataurirawo vachionawo kusimbisisa muroora wavo nekutadza kwatakadii kwatakaita. Ko imimi? Kutaura kwangu ndekwokuti panyaya idzi dzakaitika chikwa takaita tiri pamwe chete nemukoma wangu, saka tichanogarawo dare togadzirisana kuti zvisazoite zvakadaro mumba medu. Ndokutaura kwangu. Tinotenda. Pachine zvimwe here sekuru zvamuda kutaura kuvazukuru venyu kana kuti? Mashoko angu amalizira nenyaya yekuti handimaona zvinhu zvandagwira izvi. Mazoona ko? Hanzi mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti mazviona here zvandabata. Usana kuzana kuti mukabwera pano. Hationa kuti ine tikaenda kwase muntu mune sata se sabwera. Hanzi andakakuudza here musi wemuchinditi kana tikatoenda sekuru kunomuudza munhu iyeye haabvume kuuya. Abwera handisi ndisabwera. Ati nhasi nhasi mauya naye Right, ini ndiri nakumalizana nawo ane bamba ka. Hanzi aiwa ini ndida kuchipedzerana Niko zano navo. zano kwapasa manje. Kana akaturuka futi usiku akagwira gwira basi muulendo. Hanzi mhiko dzangu dzandiri kuvapa manje vakangobata bata kana vakangobuda chete usiku vanotongofa. Ane mambera. Hanzi mundinzwa here? Roma yangu yakuyambira kwangu. Hanzi ndoo mashoko angu ekupedzisira andiri Asi nyati zanga mazibwere. Hanzi asi mombe dzangu ndodzida. Munovapa nguva yakadii sekuru pamuripo? Pamombe. Eh. Nyati zanga ine ndifuna apa nwapasa 20 days. Hanzi mombe dzangu ndokupai 20 days. Mamba ka. Hanzi mandinzwa here? 20 days andinamba. Ndifuna kuti mukarongane mushe mushe. Hanzi kuti munorongana zvakanaka-naka. Kana galimoto kubera katenga ndikidhuma ndikatenga nyati zanga mwene. Hanzi kana ukatozowana mota yekuti ndiwe kuzotora mombe inouya. Ndiseziyabuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandurwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Kuchinja vision yemageto youth Kuchinja life yemageto youth Kutipa nzira semageto youth Kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media.